storms they came and the ground gave way. Should have gone to building school. Let the rain fall down, let the wind blow loud, 'cause I have not built on sinking sand. On Christ the rock I stand. A wiser man, he built his house on ground that didn't move. The storms they shook, but the house still stood. It was strong as super glue. Let the rain fall down, let the wind blow loud, 'cause I have not built on sinking sand. On Christ the rock I stand. Let the rain fall down, let the wind blow loud, 'cause I have not built on sinking sand. On Christ the rock I stand. So build your life on things that last, like faith and truth and love, so you'll be strong when the hard times come, and you'll sing along with us. On Christ the solid rock I stand. All other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. Let the rain fall down, let the wind blow loud, 'cause I have not built on sinking sand. On Christ the rock I stand. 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 Hello, boys and girls. We hope you are being blessed through our worship online platforms. And God be your guide, God be your refuge, God be your portion, and God be your shepherd. And you must be the sheep of his pasture. For you must be the lamb as you lay on that green grass. And he says, oh, look at the lamb. They do not want anything. They lack nothing because God is our shepherd. We continue with learning Bible values from Bible stories that we have read. And today we are not going to talk about love, because we've spoken about love, patience, peace, all these beautiful virtues. But today we're going to talk about self-control. Self-control. How do you control yourself? Like this. Oh, wow. Self-control is your ability or the strength to forego certain things that you'd want but are not good for you. That's what we call self-control. And there are so many stories in the Bible. Some call it a good steward, if you would want to call it that way. But there are so many stories in the Bible where we learn about self-control. But I've got this one, and I think you are thinking about it. Are you thinking about it? Let me think. Yes, I see someone and say the book of Daniel. Yes, we find a beautiful story of the three Hebrew boys and the fourth one, who is Daniel. Shadrach, Meshach, Abednego, and Daniel. We find them in the land of the Chaldeans, or in the place where Nebuchadnezzar, what we would call Babylon. And they were there. When they were there, remember, now they were slaves. I want to assume and imagine that at this time these guys should have been hungry, but they were set apart like many other people to go and work for the king. And when they got to the king's table, what some delicacies that were on the table. They were, well, I would call them nice in quotes, because they looked so nice because they were served on the king's table. But there was pork, there was
all sorts of things, including the things that they would go against what they believe. But even though they were at the king's table, they were able to control themselves and say to the king, "Well, we are so thankful for the food that you have served us, but we don't eat such food. We only eat the food that the Lord said we must eat." Because remember, in everything that you do, you must glorify the Lord who is in heaven. And the book of Corinthians says, whatever you drink, whatever you eat, whatever you say, whatever you do it to the glory of God. So if you're going to be eating, eat to the glory of God. If you're going to be drinking, drink to the glory of God. If ever you're going to do something, do it to the glory of God. If it does not bring glory to God, you must control yourself and not do it. So the three Hebrew boys and Daniel were able to say, "Master, king, and servant, we will not be able to eat this food because we have been taught to do what is right at the right time." So that's what they decided and said, "Well, we would rather have the vegetables because for us, we are compatible with it. We would love to eat our vegetables." And they were given veg. You remember the story. And when they were tested, they were 10 times wiser than those. Why were they wiser? Because they decided to control their appetite. But I'm not only asking you to control your appetite. There are so many things we need to control. We are just learning from this story that it is possible for us to forego the things that we think are so good when we say cool when we look at them, but yet are contrary to the dictates and the principles of God. So when we talk about self-control, we are asking you to do things that will give glory to God. If whatever you're going to eat is going to glorify God, then yeah, you can go ahead and do. But even if it looks nice but doesn't give glory to God, you must be able to control yourself and say, "I will not do such a thing." Well, because we are focusing on the three Hebrew boys and Daniel, I was almost about to go to Joseph. You remember Joseph? He was so handsome, and when Potiphar's wife saw him, she wanted him to himself. But he says, "How can I do such a thing and sin against God?" So he controlled himself. So you are able to control yourself and do things that will not harm you, that will not give glory to God. So I want to challenge you, boys and girls, wherever you are, whether you eat, whether you drink, whatever you do, do it to the glory of God. And God would bless you totally and completely. And you need to control your appetite. You need to control your eyes. You need to control what you hear. You need to control what you do. What it requires of you is the strength. But remember, we don't do it on our own strength because it is not according to us, but by the Spirit of God. So you must continue to pray that the Spirit of God would guide us every day to do the things that God would want us to do. Well, I'm so excited because I know you are boys and girls who are willing to stand true for God like Daniel and his friends and says, we will only do what God requires us to do. Our eyes are closed, our heads are bowed. Shall we pray? Our Father who art in heaven, thank you for giving us your Spirit to guide us, to say no to all ungodliness and say yes to all righteousness. Help us to control ourselves when it comes to issues of appetite, to the things that we listen, to the things that we see, to the things that we do, so that whatever we do will give glory unto your name. Thank you once again. In Jesus' name we do pray. Amen and amen. You
Hey you, and you. we are His chosen ones. We are His children. We are His children. We are His children. Hey you, And you. we are His chosen ones. We are His children. We are His children. We are His children. Hey you, And you. We are His chosen ones. hey you, And you. we are His chosen ones. Hey you, And you. we are His chosen ones. Hey you, And you. we are His chosen ones. Hey you, And you. we are His chosen ones. Hey you, And you. we are His chosen ones. Kuku bomo kupekem namlezwen Yesu utepelaniku lutuntubu kebibomhlaba dibo minyebo emnqamlezweni khangela Sindisi wangumakundi kangela kutindabu wela kuhendwa dibeke ngamle zweni ndisinde Sindisi
Ndinokuchingamidzai vanhu vaMwari muzita raJesu Kristu. Mwari kudenga vatitirevo nyasha. Mwari kudenga varambe vachirangarira ngoni dzinogara nokusingaperi. Iko kungosangana navo ikoku. Tokurukura nyaya dzeruponeso. Tokurukura, tosimbisana, totsivirana, tokurudzirana kuburikidza neshoko raMwari. Inyasha dzisingakwanisi kuti dai dzainga tsinhanwa noupfumi dzaisakwanisa. Mwari kudenga vakuropafadzei nakutenda vadikani patikusangana mukati mezuva ranhasi. Panguva ino tichitaura pamwe chete, Mwari kudenga vatitumirevo kududzira kwaMweya Mutsvene nekusimbiswa kweshoko ravo matiri zvikuru sei munguva yekupera nekupetwa kwerugwaro rwenyika sezvaingaitwa rugwaro ruchipetwa. Mwari kudenga vatitire zvakanaka. Ndichakukokai vadikani kuti tisvike panguva yekuti tinamate, titsvake kuda kwaMwari, kuti kududzirwe, kujekeswe kwatiri. Ngatinamatei. Baba vedu vari kudenga kumusoro, tinokutendai nekuda kweshoko renyu riri pamberi pedu. Tinotenda Mwari nekuti hamuna kutendera kuti risvike munzeve dzedu iro risina charakananga paupenyu hwedu. Nokuti pakuunganidzwa kwaro kutsvene zvakaitwa naMweya Mutsvene, taakukumbira kududzirwa kubva kuna Mweya Mutsvene. Tinzwe kuda kwenyu, tiyeuchidzwe, tikurudzirwe, titsiurwe, asi pakupera kwenguva tifanane nekuda kwenyu. Ndizvo tigove vagari vemumusha makatigadzirira takafanira. Zita renyu rigokudzwa nokusingaperi muzita raJesu tokunamatai. Amen. Musoro wenyaya unotiwo kuuraya Mwari. Kuuraya Mwari ndo musoro wedu wenyaya. Tsamba richatitungamirira rinowanikwa mukati mebhuku raMalakai pachapter 3 verse ya 8, verse ya 9, verse ya 10 kana mukana uchititendera. Musoro wenyaya ndodzokora zvakare noti kuuraya Mwari. Pana anotobvunza zvingagonekavo here zvinhu zvakadero? Vanhu vanogona kuurayana, vanhu vanogona kuuraya mhuka, mhuka dzigourayawo vanhu, zvichinda zvakadero. Asivo, ko ungauraya Mwari? Ndiani ungauraya Mwari pasi pezuva? Verse 8 yachapter 3 inotiyo panapa, ko munhu ungabira Mwari here? Asi imwi munondibira. Mapedza zvomubvunza moti, papi pacho patingakubirai Mwari? Pazvegumi nezvipo. Verse 9, makatukwa nokutuka imwi, nokuti makabira ini Mwari, kunyange uru rudzi rwose. Mwari kudenga varopafadze kuverengwa kweshoko ravo. Waive musi wa 26 February tabuda nemhuri yedu tainda kuchechi kunonamata navamwe. Chaive chinhambo chatanga tafamba kuinda kunonamata, chinosangana nevana vaMwari vazhinji vanga vakaungana. Zuva rose tiriko, takasenga zvokudya zvedu, tikaswera tiriko ndokudzoka manheru. Tichisvika pamba pakuzarura mukova, takaona wakazaruka kare. Mbavha dzakange dzapindamo dzikaita zvadzinoda dziri mukati memusha wedu. Zvose zvavaihwa kuti vangaita vakaita, vakakwira nokudzira, vakazunza, vakawarira. Zvose hakuna chavakasiya, vachitsvaka zvavangatora kuti vainde nazvo. Kuda vaiziva kuti vanhu pano havapo vainda kuchechi. Saka ndokubva tavona tikabatikana nezvakaitika, ndokutarira, ndokuona zvimwe zvakanga zvisipo, ndokuita zvatakaita. Asi takadzidza chinhu ichi mushure mechiitiko ichi, kuti idzi mbavha dzaititya, nokutitya kukuru, nokuti dai dzaisatitya dzaifanira kumira todzoka, dzopinda totaurirana nenyaya dzokubirana.
asi nokuti dzaitisha dzakatora tisipo dzikameka shuwa kuti hatifanirwi kuziva kuti ndiani wakapinda akatora. Kusvikira nhasi tichigere kuziva kana kufungidzira. Saka bhaibheri rotaura panapa nenyaya dzekubigwa kwaMwari. Saka ndakadzidza mhando mbiri dzevanoba dzakatibira, dzine zita kuchirungu rinoti thief. Asi pano Mwari votaura nenyaya dzerobhari kubhaibheri chirungu. Rechishona rasanganisa mavara rikati kuba, asi rechirungu robva rati pane robhari, pane nyaya yekuita thief, zvinhu zvasiyana. Saka robha vanotaura vanotiwo kudosangana nomunhu akasenga bhemba rake kana ingave pfuti oti ndipe zvandinoda, kana waramba wafa. Saka robha maari ari kuti ini kana ndakatarira iwe hausi mupenyu, nokuti upenyu hwako huri mumavoko angu. Ndinodosarudza ndakamira pano kuti unorarama here kana kuti unofa. Asina mamwe manzwi, iwewe hausi chinhu china maturo, wakafa mberi kwangu. Mwari vasevenzesa mashoko rekuti kana dziri nyaya dzekuba, you people are not thieves but you are robbers. Pane robha rinoitiwa kuna Mwari. Saka unobvunza kuti ko munhu ungabira Mwari here nenzira yekurobha Mwari? Mwari wati izvokwadi, kana mobata nyaya dzezvegumi nezvipo zvinotsavugwa, mave kuita nyaya yerobhari. Maizivirewo naMwari kuti chegumi nechipo chitsvene pamberi paJehovha. Haisi nyaya inotavugwa kumhando yevanhu, haisi nyaya ingatavugwa kuzita rekuchechi. Iyi nyaya iri kutavugwa apa inyaya yaMwari achitaura navanhu. Mwari haasi kutaura zita rechechi paari kutaura nyaya dzerobhari. Haasi kutaura specific kuti imwe munotibira imwe vanhu vechechi yakati, but Mwari vari kutiwo vanhu vanondirobha pazvegumi nezvipo. Ndakandikudziwa naMwari, ndakadzidza mwoyo wangu unondipupurira nehana inorova kuti idzi inyaya dzechokwadi. Tinogona kuita zvimwe zvose odikani tikararama upenyu hwekunamata munamato unozunungusa denga, tikaita mharidzo dzakadzama dzakakura dzinodenha misodzi pamatama evanhu nemaso avo. Asi kana tisingavimbiki pazvegumi nezvipo, tinobira Mwari nenzira yekubhinya Mwari. Saka vadikani ngandikudzei, tingapfeka tingachena, tinoita zvakanaka, tinodzidza tinoita zvakanaka, tinodzidzisa vana tinoita zvakanaka, tinovatengera zvokupfeka tinoita zvakanaka, tinopa vanoshaya zvokudya tinoita zvakanaka. But shoko raMwari riri kutiro panapa, kana musingadzori zvegumi nezvipo, munondibhinya, munondibira, munondibatira imwe. Ngandikudzeiwo naMwari, maziva here naMwari kuti kana tichibira Mwari, kana tichirobha Mwari, tichibhinya Mwari pazvegumi nepazvipo, anozviita robha unofanira kutanga wauraya Mwari, ndokuti kugona kuchallenja kuti upenyu hwaMwari huri mukati memavoko angu, kugona kumisidzana naMwari wakabata beura rako kuti Mwari ndinomuparadza, Mwari hachisi chinhu, Mwari ndiani. Upenyu hwaMwari hwakafananidzwa neupenyu hwehuku iri mukati memavoko angu. Kurarama kwayo nekufa kwayo zviri paruoko rwangu. Rega ndikudza naMwari, kune vanhu panyika mumufananidzo waMwari vakadukupisa Mwari, kuisa Mwari pazero nepamhando yehuku nezvipfuwo zvepamba pake. Mwari vakafa, mberi kwake hakuna Mwari mupenyu. Ndosaka ane zvivindi
zvokutora zvegumi nezvipo ozivazha pamwe chete nekuvazha kwaanovazha zviro zvake. Anodziona waMwari, idzi hadzisi nyaya dzokutamba nadzo, inyaya dzine rufu neupenyu kune mwakateerera anotarira mangwanani. Masikati katanga vemanheru, handizivi dzingave nguvai, but kandikudze munhu waMwari, idzi nyaya dzine upenyu, idzi nyaya dzine rufu rwako. Haikona rwemunhu ari panext door, haikona munhu wokubasa, haikona munhu pamukama. Idzi nyaya idzi dzine rufu neupenyu hwako. Saka Mwari vanotiwo panapa, kana mandiuraya, bvai imwi matukwa nechituko. Kutukwa ndechimwe chinhu, asi kutukwa nechituko ndechimwe chinhu chakakombawo zvakare. Saka Mwari vanotiwo, imwi makatukwa nechituko chikuru, nokuti munovazha zvangu, munotanga mauraya ini. Tevere kuvazha zvinhu zvangu, ndopakuuraya Mwari apo. Saka robha haana respect newaanobira. Ndoti pfungwa imwe yatabata nekudyara apa pfungwa iyi, kuti robha haana respect. Ngandikudze munhu waMwari, imborespekta voMwari. Dzidza kumboremekedza voMwari muupenyu hwako. Nemhaka yei usina respect naMwari iwe? Nemhaka yei wakauraya Mwari? Saka wadikane, ngandikudze panyaya dzezvegumi nezvipo. Inyaya iri pachena, haisi nyaya yokuisa zvokudya mukati memuromo womufundisi. Haisi nyaya yatinobvisa kuti ionekwe kuti tinobvisa. Haisi nyaya yatinobvisa zvatinobvisa kuti tizviwanire rugaro, tizviwanire zvikundla zvemukati mechechi. Hazvisirizvo, but izvi tinoita tichinamata Mwari. Kana tanamata Mwari, Mwari vanodzinga kutuka kana Mwari vaiswa panzvimbo. Zvikadliwa, Mwari vanounza kutuka mukati meupenyu hwedu. Reka ndikudze munhu waMwari, unogona kunodzidza ukaita madegree, mamasters, maPhD, asi wakatukwa naMwari. Unogona kutove mukomana anoinda chinonyenga musikana, asingabvisi chegumi nechipo, pane kutukwa naMwari. Unogona kutove munhu akadzidza, unogona kutove munhu ane zvinhu zvake, unogona kutove nemunhu asina zvinhu zvake, pauri pane kutukwa naMwari. Ugona kufamba wakapfeka, wakasimira vanhu vagoti tarirai muone, inga makafitiwa. Anyambisa havazivi nekuvakatukwawo vanofitiwawo nezvavanopfeka. Rega ndikudze munhu waMwari, idzi nyaya idzi dzine nyaya yechituko, dzine nyaya yeupenyu, dzine nyaya yekurarama kana rufu rweupenyu hwako. Mwari vari kubudisa pachena. Vandakasika nemufananidzo wangu, tine dzimwe mhiko dzatakamboita pane zvinofanira kutariswa nekuitwa nekuchengetedzwa. Idzi nyaya idzi dzechegumi, nyaya dzechipo, inyaya dzine chekuita neupenyu chaibwo, nekuti kudzibata wabata mboni yeziso raMwari. Ngandikudzewana waMwari pachena, ndisingavanzi kuti vadikani, kana mari ichishota, ngaishote kusaidi kwenyu, musashote seyaMwari. Kana mune zvipfuwo zvingadove zvinoshota kana kugwara kurutivi rwenyu, asi kurutivi rwaJehovha ngakunaka. Ndizvo pave nekuropafadza kwaMwari patinogara, pave nekuropafadza kwaMwari patinosevenzera, pave nekuropafadza kwaMwari patinodzidza nekudzidzisa, pave nekuropafadza kwaMwari panzira patinofamba nekutyaira, pave nekuropafadza kwaMwari pamhepo yatingafamba nayo, pave nekuropafadza kwaMwari pane zvinobatwa nekuitwa nesu, pambesa dzinodyarwa nekukohwewa, pave nekuropafadza kunoisiwapo naMwari. Hatiropafadzwe nokuti taparidza zvakanyanya, hatiropafadzwi koga nokuti tinonamata kusvikira tonzi maprayer warrior, hatiropafadzwi koga nokuti tinobata nguva yokuchechi, hatiropafadzwi koga nokuti tinoziva mavhesi, asi tinoropafadzwa kana tikaziva kupatsanura zvichene nezvisiri zvichene, zvichene zvoenda kuna Mwari mutsvene, zvisiri zvichene zvouya kwatiri tovazha nemhuri dzedu, zvine chikomboro chaMwari. Iro sadza rinonaka kudliwa kana rakaropafadzwa naMwari. Ngandikudze munhu waMwari, wangu matambudziko panyika aripo, zvinhu hazvigoni kuringana, zvikwanisiro hazvipo, but ngandikudze munhu waMwari, usakwanise nezvaJehovha, usakwanise nezvaJehovha. Wangu mudikani, pane ugwere huripo, wadini wakumbira Mwari vatibetsere dzimwe nzira,
haikona kuzama kubatsirana naMwari tichikora nokuvhuna zvavakatiitira Mwari. Ngandikuudze munhu waMwari, chimwe chinopawo kukundikana kwevana vedu muzvikoro ndo dzimwewo nyaya dzekuti vanodzidzisiwawo nezvitsvene zvaMwari. Imwe misikahwavo inoitikawo mukurarama kwevana, imwe yacho inokonzerwawo nekuti hapana ruzhohwavo runofukidzira runoiswapo naMwari soruzhohwa raiiswapo pana Jobho nemhuri yake. Mucharangarira pana Jobho, wakaipa anobvunza pa1 oti aikasha, ko imi unofunga kuti Jobho unganamata aikokuhlai nemhando yakadai achizviitira pasina here? Hatiti unodozivawo kuti pane ruzhohwa rwamakaisapo paupenyu hwake. Rumwe ruzhohwa ruripo wadikani runoudziwa kana tikatevedzera kuda kwaMwari mushoko rake, asi runogona kuwaranyurwa ruzhohwa kana tikaita basa rokuisa mavoko edu nekutambisa zvitsvene zvaMwari, nekuzvitora zviri chinhu chisina maturo, nekuzvitora chiri chinhu chedambe. Vadikani, idzi nyaya idzi hadzisi dzekuti ndagumbuka kuchechi, rwendo runondinyima chikundla chokuita erita, bva ndidzoreri mari dzangu nezvegumi nezvipo. Ndakagumbuka nesystem yekuchechi, ndagumbuka nesystem yekuchechi. Zvavaitira hanzvadzi yangu kana mukoma vangu handina kuzvida ini. Idzi nyaya idzi vadikani hadzinei nekugumbuka kuti ndikuwachi kuti vari kutaurwa sei mukati mamanyuzipepa napaTV nekuipa kwavo. Saka ndafuratira handichadzori zvegumi nezvipo zvangu, zviri kumisuswa, zviri kudliwa. Rega ndikuudze munhu waMwari, hatipi Mwari on our conditions. Hatidzori kuna Mwari on our conditions. It's not on conditions. Hadzisi nyaya dzamaterms naMwari, hadzisi nyaya dzokuti kana ndichihwa kuti ndoda kupa ndinopa, asi kana ndikagumbuka ndinobata ndosunga, handipi kuna Jehovha. Idzi nyaya dikani dzinoitiwa nokuti Mwari vakarayira. Mwari vakarayira. Mwari havangadzori shoko ravo kana vakange vakarayira. Zvavanoreva vanodorevesa. Kana vachiti ndinoropafadza vanodoropafadza, kana vachiti ndinotuka nokutuka vanodorevesa Mwari. NdiMwari asingaiti dambe, NdiMwari asingagari pavanogara vachiita dambe, NdiMwari asingatauri chinhu nhasi mangwana vachishandura, NdiMwari akareva kare nhasi nokusingaperi. Mushoko wakareva kuna Marakai zvinoraramika kusvika nhasi, kusvika mageneration akatevera kana hwamanda isati yaridzwa. NdiMwari vanoti vakataura vanoteverera kuti shoko ravo vari nanzerere rigobuda riri sekurara kwavakaita. Mwari vanotanga vafunga votaura, kana vataura zvinomira nokusingaperi. Mwari kana vachiti ndakavurawa, Mwari vanorevesa. Kune vakauraya Mwari oti pane dzinongowana waMwari. Da kuti mukati mezuva ranhasi, mukati meupenyu hwenyu munhu waMwari, dzimwe nguva mukagara pasi mukatarisisa, muchaona kuti mibvunzo mimwe mizhinji yamunayo paupenyu hwenyu yamunoshaya mhinduro, imwe yacho inokonzerwa nokuti kuna Mwari wamakauraya. Inokonzerwa nokuti kuna Mwari wakaurawa. Mamwe matambudziko amunosangana nawo, imbomirai kukasira kuti ndezvemazuva ano, zvimwe zvine chekuitawo nokuuraya kwakaitwa Mwari muupenyu hwenyu. Hongu ndabona munonamata kuseni muchimuka, ndabona munonamata usiku moda kunovata nemhuri, munoita zvakanaka. Ndabona munouya kuchechi pamwe chete semhuri, ndabona munomanya muri bhizi, munozvipira pabasa raMwari, munoita zvakanaka munhu waMwari. Asi mubvunzo wangu unotiwo, kone mhaka yei zvegumi nezvipo zvinotsaurwa zvisiri kudzoka kumba kwaMwari kubva paruoko rwenyu? Mwari hawana kukuropafadzaiwo here nebasa? Mwari hawana kukuropafadzaiwo here nomurume unohwisisa? Mwari hawana kuropafadzaiwo here nemudzimai anozvisa pasi pomurume wake? Mwari hawana kuropafadzawo here nemwana vanoteerera, vanogona kuchikoro, vana vanodadisa? Mwari hawana kuropafadzawo here navakwasha vanoyeuka kuti kuna natezvara nanambuya kuvaindisira shuga nezvekupfeka matenesi panguva yechando? Mwari haana kukuropafadzaiwo here vadikana? Nanatezvara nanambuya vanohwisisa vanotya Mwari. Mwari haana kukuropafadzaiwo here nehanzvadzi navanun'una namadzikoma ari mhiri nekuno vanorangarira kukubetsera iwo vachitumirawo pamukuru paWestern Union? Mwari haana kukuropafadzaiwo here?
Ndaona matanga enyu pashe, ndaona pane mombe dziri kuberekwa. Mwari haona kukuropafadza here pachirugu chembudzi. Mwari haona kukuropafadza ivo here padanga rehuku. Mwari haona kukuropafadza ivo here. Ko munotarira muonezve kudzinzero kwenyu ndimi munoita sekuti makasimukira, ndimi munoita sekuti munodya chingwa mangwanani oga oga, ndimi munoita sekuti munodyara masirios, vamwe vachisada vemuporiji yeupfu, imwe munodya namasirios. Ko Mwari haona kukuropafadza ivo here. Ndaona Mwari bisi kuchinjana kupfeka manyatera, vachisonesa mamwe zvakare manyatera, asi imwe muri kushandura matayi emotikari. Ko Mwari haona kukuropafadza here munhu waMwari? Nemubvunzo munhu waMwari, ko Mwari havana kukuyeruka iwe? Ndimwi moga mumba menyu mune mwana ari mhiri, musunomaireko muchinogamuchira nekunamata makorokoto chizukuru changa chasvakwa. Ko Mwari havana kukuropafadza here? Ko dambudziko riri papi kuti muti munoda kuuraya Mwari? Maizere munhu waMwari, chimwe changa chimbomisawo kutukwa muupenyu hwenyu kutiwo Mwari wangu achimbotambanudza ruoko rwenyasha. Dzimwe nguva musangane neshoko rakadai, mupembenuke mutange kuita kuda kwaMwari. Vadikani kana chishota ngaishote yenyu. Vadikani haikona kuzvimisira mumwoyo kuti handingadi nekuti pachechi vavhiringana neni. Regai ndikudze munhu waMwari, hatinamati vanhu vokuchechi, hatinamati pachechi, tinonamata Mwari mupenyu. Mwari mupenyu anoti muCovid yakasunga yakavhara nyika, yakavhara chechi, hakuna excuse pakuvimbika pamberi paMwari. Yakavhugwa nyika, chechi yakavhugwa, continue kuvimbika. Kuvimbika kuripo kusvika nekusingaperi. Zvadzina zvakazarwa chapter 2 pavhesi 10 yekutanga padenga apa, vakakomboregwa vakavimbika. Rakandikudze munhu waMwari, hatitauri kuti taachivha kana tabudirira, kana tatenga bhasikoro, tikatenga motikari, tikatenga imba, tikapromotwa kubasa, hatitauri zvekukomboregwa apa. But Mwari vanotiwo pane chikomborero pane vanovimbika. Called not to be successful, but called to be faithful. Success is important, but faithfulness is important. Ngandikudze munhu waMwari, imbomira kuuraya Mwari. Hausvodi nemhaka yei? Kuve netsika yekuuraya Mwari. Mimwe minamato inoshaya anopindura nokuti Mwari wakafa. Mimwe minamato manamata pachiparu mudikana achigwara, Mwari vaita sekuti havana kuwa. Dzimwe nguva makasira kuti nguva yanga yakwana, but ndati ndimbokuudzawo kuti pane kumwewo futi kuuraya Mwari kwamakaita. Mwari haangawi nokuti wakafa muupenyu hwenyu. Ndati mangu matambudziko anotivinga, anotigara chifuva, inyaya yokuti takauraya Mwari. Makasira kuti kuda kwaMwari, makasira kuti kuda kwaMwari, makasira kuti ndo matambudziko ari kuwira vanhu vose vose. Ndikandikudze munhu waMwari, hausi munhu wese wese. Iwe uri munhu akasikwa nemufananidzo waMwari, une kodzero yezvakakunakira kana uri pamaprinciples aMwari. Saka mubvunzo unoti dikani, ucharamba rini wakabata bheura wakamira pamberi paMwari? Ucharamba wakamira rini wakabata bakatwa pamberi paMwari? Ucharamba rini kusvika rini wakabata bhemba pamberi paMwari, uchida kumuvazha nekumuparadza? Kusvika rini munhu waMwari usingavimbiki pazvegumi nezvipo? Ngandikudze munhu waMwari, haikona kuti yangu ini mari ndinonopa varombo, yevarombo ndeimwe asi yaJehovha ndeimwe. Haikona kuti hai yangu ndinoipa kuvhangeri, handiunzi kuna Mwari. Kuvhangeri kunodikanwa, asi kuna Mwari yaMwari ndeyaMwari. God first, everything second. Everything second, and everything will be best, everything with a blessing after that. Anodze munhu waMwari, ichi chokwadi chiri pachena, chinovava kuchigamuchira nekuchizama kuchihwisisa, nekuchimedza chinovava pakuminya, but ichi chokwadi chine kuponeswa kwedu. Vanhu vazhinji takapfeka uniform yekuchechi, but tisina Mwari wekuchechi. Vanhu vazhinji tine zvigaro muchechi, zvikundla tinazvo, but without God. Vanhu vazhinji tinoparidza tigobuda furo pamuromo, ziya rigochururuka, but without God. Kandiudze munhu waMwari, being a member of the church
does not make you a member of the family of God in heaven. Kuveo muzita rako mubhuku rake panyika ndeimwe wonyaya, asi rokudengawo ndeimwe wonyaya, but rokudenga manje rinopindwa nevana Mwari mupenyu mukurarama kwavo. Sanoti munhu waMwari imbomira kuisa mari yaJehovha kuproject, imbomira ikane project yangu ezvikukwana ndikazvisosodza zvikanaka nozopa Mwari nozovapa neandakambowadla kumashure. Munhu waMwari tanga naMwari, God first, everything will follow. Chegumi padhora i10 cents, wave nechegumi chako. Wabva ipapo chipo haisi change, hausi musaririrwa, chinamato ukama hwangu naMwari. Chegumi ukama hwangu naMwari ndasimbisa, chipo ukama hwangu munhu nemunhu ndogadzirisa, tave nemuchinjikwa, tave nekuponeswa. From man to God, nechegumi chako. From man to man uri paoffering, tave nemuchinjikwa wedu, ruponeso rwakwaniswa. Ngandikuudze munhu waMwari, chipo chinokosha, chegumi chinokosha, hachitsvakwi muhomwe, chinoiswa muenvelope chonamatigwa, chouyiwa kunacho kuna Mwari. Chipo haisi change, haisi mari shoma pachegumi, chingaenzana nechegumi kana kupfuura chegumi. Vanototanga tangire kuchienzana nechegumi chozopfuura nobukama hwenyu naMwari. Vazhinji vanobvisa kuchegumi vakwanisa, chipo havako, asi mumwoyo vanodofara kuti ndapa kuna Mwari. Abvisa chegumi akasabvisa chipo haana kuita justice, wafanana neasina, nekuti chegumi chipo zvitsvene. Abvisa chipo akasabvisa chegumi hauna zvawaita. Saka usafara, bhati ngarisazare mwando nekuzvitutumadza kutobvisa chegumi kana usiku chipo. Munhu waMwari une mhaka pamberi paMwari yekuuraya Mwari. Saka tidzapfungwa iyi kuti kutukwa kunogona kubvapo mumba menyu kana mukaita zvinodiwa naMwari. Kuropafadza kunogona kuuya mukaita zvinodiwa naMwari. Kuimba mukwaya hakuunzi kuropafadza, asi kuita kuda kwaMwari kunounza kuropafadza. Hamusati manonoka, munogona kumutsa Mwari muupenyu hwenyu mukadzoka patsika idzi. Dzinokoshera imwi, haisi benefit kuchechi, ibenefit kwamuri. Haisi benefit kumwe, ibenefit kuna Mwari. Benefit kuna Mwari inosimbisa ukama hwenyu imwi naMwari. Ukama hwenyu imwi naMwari ukasimba, mune garanti yekuti kana hwamanda ichiridzwa, zvepasi zvichizopfuura, zvichigumiswa zvopfuura, upenyu mutsva naJesu huchitanga mumazambara machene atakanogadzirirwa pana John 14, mune garanti yekuti muchagara muumambo hwaMesiya, mogara paruzivo rwendingiriro, nokuti imwi naMwari muri vapenyu. Asi vakauraya Mwari havagoni kunogara muumambo hwaMesiya, nokuti Mesiya haapo muupenyu hwavo. Vari kudenga vatitire zvakanaka, toda kunamata nomumwe. Ati Mwari ndibatsirei, nanga ndisati ndatanga, nanga ndine marizini angu ane musoro ekupesana neshoko renyu, asi ndinani kurwisana naMwari, nokuti hakuna akarwa naMwari akakurira, uye hakuna marizini atinavo angamisidzana neutsvene zvagadzikwa naMwari. Mbune mutsvene anoziva. Kana mamuri kuchegumi kuchipo musiku, muti Mwari handina kuziva kuti ndanga ndichisira pazhira ndichinouraya Mwari, ndoda kupedzisa ndisadzikise kururama kwose. Ngatinamatei. Baba vedu vari kudenga, zita renyu ngarikudzwe. Kutaura kwenyu takuwa, masvika kwatiri. Tanga tipikisana nemwe, tirwisana nemwe, tikasvika pakuuraya Mwari, imwi tikakuurayai. Minamato yedu haina kugamuchirika, nyambisigwa musibuya. Ndosaka takanamata nokutsanya hakuna chakashanduka, nokuti pane kupikisana nekuuraya imwi. Tatendemuka papfungwa iMwari, tibetsere kutanga nhasi kuenda mberi. Mukai Jehovha muwe muupenyu hwedu nokusingaperi, kusvika mumazambara matsvene,
Mwari makamuka muri mupenyu. Mubatsirani pedyo nesu. Mwari anonzwa kana chidana kwaari tichitaura naye. Musavhare nzeve dzenyu. Isaya anotara kudaro kuti kuita kwedu ndokunopesana nemwe. Tibetserei Mwari kuita kwedu kufambidzane kuda kwenyu. Munamato muna Jesu unogara nokusingaperi. Amen. Mwari kudenga vatitire nyasha. Tivambe nhasi, haikona mangwana, haikona mwedzi unouya, tanga nhasi. Haisi nyaya zhinji, nyangwe shoma, izhinji kana iri maoko maMwari. It's about being faithful, not about being successful or being visible. Kana kuonekwa navanhu, hatisi dzokuonekwa, hatisi nyaya dzekuti tirangarirwe, hatibvisiri kuti zvigozotiitira, but tobvisa izvezvi kuti kunogara nemukomana uyu anonzi Jesu nababa vake Mwari. Tine kuropafadza kunobva kwavari. Mumwe musi totara nyaya dzamakundiro. Mari dzichapfukutwa, mari dzichatsvira mumabhanga. Mumwe musi dziri pasi pemapiro dzichatsva, dziri muikokeshi nefoni ichatsva. Asi pane iwe unofanira kurarama nokusingaperi muumbo hwaMwari kana taita zvinodikanwa naMwari. Mwari kudenga vatikomborere. Amen. Unza kuna Jesu zvipo zvavo zvese. Rudo kuna mponesi waita vamupe. Mazvi ese emutsa kubatsira vamwe. Zvese zvezvipo zvavo akazvigashira. Waunza kuna Jesu chipo chakanaka. Itanda kupamoyo pamakumbo ako. Pakange pane mfambi aidawo kupa. Akaonawo zvipo zvaipatenzi. Airisa zvikuru kuti ape chipo. Akamirawo pedyo asina nechiro. Waunza kuna Jesu chipo chakanaka. Itanda kupamoyo pamakumbo ako. Achema atitezi ndimi mulemutsa. Tora zvese ndinazvo nemoyo wechivi. Jesu akapindura chikuru chipo chako. Kupinda zvimwe zvese zvaunzwa kuneni. Waunza kuna Jesu chipo chakanaka. Itanda kupa moyo pamakumbo ako. Waunza kuna Jesu chipo chakanaka. Itanda kupa moyo pamakumbo ako. Itanda kupa moyo pamakumbo ako.
Savior, I come to thee. I need thee every hour. Stay thou nearby. Temptations lose their power when thou art nigh. I need thee, oh, I need thee. Every hour I need thee. Oh, bless me now, my Savior. I come to thee. I need thee every hour. In joy or pain, come quickly and abide. Oh, life is vain. I need thee, oh, I need thee. Every hour I need thee. Oh, bless me now, my Savior. I come to thee. I need thee every hour, most holy one. Oh, make me thine indeed, thou blessed Son. I need thee, oh, I need thee. Every hour I need thee. Oh, bless me now, my Savior. I come to thee. kumagumo Jesu anoti ditewere kushika magumo Paulo wara Jesu chiremba warasika mufuzindishe vachikusho ra Jesu ishamwari muponesi wawira pas Jesu ndi mambo wemadzimambo munyaradzi hama yoshaya vachikuse majesu ndirudo anoti wenditewere kumagumo Jesu anoti nditewere kushika magumo Jesu anoti nditewere kushika magumo Panda kafirwa aivaneni ndichichema odinyaraza ndoshaiwazi vo Jesu itariro vondisema Jesu ariko ndodanitsira odiramutsa ndorasika onditambira ndobudira zvese zvaJesu ndomtewera kwanoenda kumagumo
anoti nditewereku shikamagumo Jesu anoti nditewereku shikamagumo